pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda zvekufuyirwa midziyo yepamba yavakatora zvisina wirirano. Yanemboudza koti pamunharaunda izvozvo tasuwa dewera tanga kuna maruza yavo. Pamusoro mambo ndingati kunetsana kwandakaita nemudziyo ndakamusvikira akutaura pafoni. Handina kuziva kuti munhu waitaura naye achachiri chikwenzi. So ndakazoti vanhu vekutakurara ndochiti iwe munhu wangu wachitaura naye masikati ndiyani, nyaya dzandanzozva wangu wachitaura nawo ndichipiri, ndipe foni ndione kuti ndiyani wangu wachitaura naye. Akaramba nefoni kusvika takakwikwitsana apa tiza neusiku. Saka mamuri mudima handina kuona kuti akafamba sei. Ndashingirira kubuda neusiku kwakuenda kuna sisi wacho anogara kwachimbudzi uko kwakunonoudza kuti ndonye yatanetsana neminawe, asi handisi kuziva kuti aenda kuti ndandofunga kuti zvingasvika kunosvika ndaakunogwana kusvika. Ndakadzoka neusiku pandadzoka ndakasvika pamba zvekuma-3 mambakuru ndoona munhu mumba mubheni hamuna munhu. Ndikati makuseni ndinoda kuenda kumhatso. Saka senyaya dzandakanga ndanzwa pafoni dzakadzambata ndakanyatsoziva kuti chikomba changa chitaura. Ndakatora midziyo yese yanga iri mubheni, maredhiyo, TV neDVD ndichibva ndabvarira mubhedhi mamunyemukobva ndabva ndasiya ndakira. Ndobva ndabuda makuseni zvekumapasi 5 makuseni. Iye ndikanditevera, anditevera kudaro aida kuti ndipe makii. Ndikati handikupi makii kusvika wandipa chifoni. Saka ndakazobva pamba pemuzukuru wangu ndichiti ndakuenda kunoudza vana tete musha kuti ndozvandanetsana nemvura. Ndakaenda kumabeni, ndaenda ndakazodzoka chimangwana. Ndichisvika ndakasvika mubedroom magwezera dho, mubhedha, wadrobe nezvinhu zvese zvandandasiya mumamusi, zvipfuyo zvatorwa zvani. Apo kwakanga endesa kumba kwandakanga ndavakira musha wandakanga ndavakira mwana wake mukomana ndakawanana naye pachikora uko. Saka ndokwakabva aenda nazvo. Aenda nazvo ikoko nini kuti ndichabvumirwa kusvika paya ndakotwa masanction kuti ndisvike pamusha wandakavaka. Saka ndakambosiya zvakadaro kusvikira ndakazoona kuti ndidzore pfuma yangu toda uiteni. Saka mwana ndaona iyo hanzi wakatora pfuma iyi manga matenga mese here kuti zviite? Makatenga mese here kana kuti akasvika watenga pfuma yacho yauri kutaura kana kuti chii? pfuma takatenga tese. Makatenga mese. Chine chinhu ndinganyatsozopesa muri zvipfuyo. Chii chaakatora? Akatora mombe. Mombe? Mombe ngani? Mombe dzangu panguva yachona dzakanga dziri 3, madhodha 2 nembongwana. Ndobva atora newadrobe, abva atora nemubhedhi, ndobva atora nesola, ndobva atora nebhatiri, ndobva atora TV, DVD. Wakatora zvinhu handiti. Saka waane murume akakuroora. Uyu ari kuti ngatichigwanei zviro zvacho zvakange zvatakashanda tese. Unoti chii? Mushure shangwana. Inini ndinoti paproperty yaari kutaura. Akaenda kwasisi wangu. Inini ndakafonera nabamukuru wangu. Mwana wangu aigara kuBhindura nesisi wangu. Ndobva aenda nguva yeCovid. Aenda saka bamukuru wakazofona achiti mai mimi mazonzwa here kuti mwana asvika zvakanaka. Ndichibva ndati ndabva kutaura naye ati ndaamuHarare, saka ari kurara muHarare mukumba kwavamwe bamukuru. Zvikanzi taitoona TV. Zvikanzi memakutochema pakuti mwana abatwa neCovid muchamuona. Ndikati tisi tichachema here iwo wangu ari mubedroom ndinomudaini. Hatichachemi ba nditi takutochemerera ndowedhira wakanzwa. Saka pandakapinda mubedroom ndomurume wakatanga ndibvunza kuti ngotara nani pafoni. Ndikati ndinotaura nabamukuru. Foni ndasiya pachaji.
vachibva kuti kunyetoni ndakatora foni mujaini vandaenda nayo ndichibva ndavaratidza contact chibva ndatovafonere banguru ndobva atoti hauchafanira kugara nefoni ndindagara nayo ndikati aiyozve foni yangu hamutori ndati nditaurai nabamukuru muofisi wakafamba neusiku zveshuwa kumanai ukaenda aiwa iyo hatichaeki nekuramba nakwenyu kuti makadzaramba nekuti watone murume iye uyu ari mukadzi ari kutaura paproperty yamakatenga muri mese ndo ari kuti ngatigohanei property handina kutora zvechisimba akanditi rongedza uyendi munin'ina wake enga aripo mombe mombe inini ndakatenga mombe patakagara tese tichitanga wachitanga kuita zvemadhirofriends ndo pandakaona kuti inini bva ndamuti inini ndiri munhu ane vana vake baba wavana wakafa saka neni chikumbirawo kuti mundipo ofisi yekuti ndirime fodya yangu zveshuwa ndakarima fodya yangu kwendiwa vana ndikaita zvimamonaki 3 tikandoita $600 ndo zvandakatenga mombe tikanyorerana pasi mombe dzacho dzava kutaura ndakabva nombe 2 ndazowa ndega ndakatanga kuti project kucheneta huku handaita mombe 3 rimwe dhodha rava kutaura rinenge takaorerana pasi mombe dzandakabva nazo ndikutaura zvemombe mombe awakatotenga fodya akatenga mombe dzake pamusoro mama mombe yatakasainirana pasi idhonza 1 raakatenga mushure mekunenge anditi ndipo pisi yekuti ndirime fodya ndikati ai mombe hachokwadi handina simba rekuti ndinoitonga ndoyatakanyorerana pasi ndamunyorerana pasi ndikati chero nguva yaunoda kana ukada kuti tiende kwanatezvara kana ukada kuti upe mwana wako ini ndinosununguka apa iweyo haiwa kuramba zvinhu zvawakanyoranga werenga kudai unoramba zvinhu zviri pachena zvaakanyora kazvinozokunzwa sei ini tasuvadewere id number ndakarorana nabriana maruza id number akarima foya yake akatenga mombe dzake mou netonzi ndichireva kuti takapindirana kuti dziite book stock card radzo dzega atenderana aina Bridget Mavera id number asi zuva 19 July 2019 pasungwezi source village plot number murume tasuvadevere signature nga Mukadzi Diana Maruza signature nga witness Bridget Mavera signature nga muzukuru tafadzwa nyamuzuwe signature nga ndokumira kuona tsamba saka unambonyora pepa iroro atikukubvunza kuti unambonyora here pepa rakadaro wakangotigara negevenga aiziva kuti zvishandisa mangwani ndakari ahead of you mukadzi akanga ari paperi pakudhuzwa idhakwa stere zvese zvakaira mubupe hako tsamba yakudara yako zviro zvawakaita izvi kwega saka property yacho hamunoda kuchiyana zvemombe ngazviende kusaidi mombe dzakanga dzisiri mbiri mombe paakabva nemombe dzakanga dzabereka pamombe dzake kai aiyo inini ndakatenga handoti akaenda nemombe 3 haana kuenda nenhatu takubvunza ukatiziva zimbabwe ndati inini mambo tichitanga kuita takatenga inzwa kanhai muchinda wataura ukati akatora mombe 3 akaenda nadzo sandizvo zvaatarereroda pamwe ndatadza tichidzororo warikwanisa kudzokorora zvawataura inini andakawana tinoda zviro zviri straight wakamuchinda wataura iwo ukati akatora mombe 3 uyu
akuresponda akati aiwa mambo, inini mombe dzangu dzandakaenda nadzo mombe 2 asi yechitatu yakazondoberekera mberi. Andozvataura ndozvataura ndakatenga mombe dzangu 2 yechitatu ikazondoberekera mberi. Mushure wataura iwo kuti akaenda nemombe Prachangamire pautanga kutsanangura avana mbobvira vambotsanangura kuti mombe pane dzimwe dzatakanyorana pane chi dzatozobuda nemunhu akusema difenda kuti iwo pache zvavanombobvira patsanure saka sezvinhu zvakazviri muzvinyorwa dzimba. Inini ndandine danga rangu handiti ka ndaita danga rangu uyu paakatora pfuma akasitora nedzangu. hauna kudaro wati akaenda nemombe 3. hauna kuti akatora dzangu mombe asi wati akaenda nemombe tikamweka akapa defend now outline yake pa3 dzaakaenda nadzo akati aiwa mambo ini ndakaenda ne2 dzangu idzi madocuments emombe dzangu 2 dzatakatenga nefodya yandakaita nekuzondobereka mberi. Pane mombe dzakatakura dzimba dzadziri ngani? pape 2 madhonza, dhonza rimwe ranga riri rangu. Dzadziri ngani? 3 zvadziri 3. dzingani dzake iye zvino handichazivi kuti kwanandikurati paakatakura akatakura dzake dzanga dziri 3. 2 madhonza murunzwa dzingava 2 madhonza ekuokwa nemhou 1 handiti ka ndo mombe dzakadii dzakatakura pape nedhonza rangu 1 aenda nedhonza rangu 1 idzi iwo wakasara nengani? handina kana mombe yandakasara nayo handina kana mombe yandakasara nayo nembudzi akatakura zvesaka mombe dzacho dzadziri dzani? mombe dzimbawe inini ndakanga ndine mombe yangu 1 ko wadi kuti akatora mombe yangu 1 wadi akatora mombe dzangu 3 wadi kuti akatora mombe yangu 1 anga asina document uyu izvozvi mwana uramba kuti ane mombe dzangu 3 wadi kuti akaenda nemombe yangu 1 ke wazoti akaenda nemombe dzangu 3 idzo dzapa 3 dzacho dzisiri dzangu ane pamberi rai chichimwe nemutaura kuti zvembudzi ngani? mbudzi ndakanga ndatenga dziri 4. ndakatenga mbudzi dziri 4 saka iye zvino handichazivi kuti dzakungani nokuti pandakabva iwo wati akaenda nadzo iwo apa hausi kuziva kuti kune ngani. Mane nguva yakadini masiyana makasiyana gore ripi? takasiyana 2020 uri panhungu yaona yaisiyako haisiyako. Saka iwe hautoziva zvino zvacho zvavari kutaura nekuti kubvunza kuti mbudzi ingani dzaakaenda nadzo hausi kuziva. Paakaenda nadzo dzimba dzakadziri 4. Saka mbudzi dzadziri dzani mbudzi idzo? Mbudzi ndakandatenga ndini kutengera mwana wangu ini. Idzo mwana wako anani izvozvo? Ndianani. Saka zviri right dziri kune mwana wako ndiani mwana wako? Next hadi next. Hadi next chimwe. Apa sina. Mari. Handiti mati ndiri kudzokorodza zvinhu zvakataura pane wardrobe nemubhedhi nemasofa nezvako here takatenga ndini ndakatenga zvaitika dzimbawo ini ndandichienda kubasa zvandaenda kubasa ndaimupa mari chitenga zvakati wotenga mafertilizer since testart tine magrowers saka iye paakachizotanga kuchiita growers ndo pakachitanga kuchita uchikura musoro pekuti ini ndofanira kuita portion yangu ndofanira kuita saka munhu wekuti aindi
kutamba chikiripiti nekuseri ini ndichifungidzira kuti tofamba kana izvozvi zvakatochecheresa kudarika zviko zvese izvi waitotora kuti ndatenga mbudzi ngedzemwana wangu tikamubvunza mubhedha vaanotora kuti mubhedha wakatenga uchi ndewemwana wangu zvese izvozvo kamambo zvaari kutaura ari kutozvimonyorora ega toenda patsika dzedu mubhedha wemukadzi odhiropu yemukadzi ari kutaura zvimwe ungatozowana kana bhatiri kana zvaungatowana topedza nguva ngoti kana wako mukadzi akauya hauyi achirara pamubhedha wanga uchirarwa nemukadzi saka mukadzi pasharing yeproperty is obvious ngezvemukadzi hazvisi zvako murume uyu apo pamuno manje manje yatisaura ivi tikawirirana kuti mukadzi hazi wake haana mukadzi bo saka zvimwe zvipuropati zvake ngazviti awanewo chekuganya akabva azoshaya zvese masofa zvimwe zvinosarawo pamba gazviti nokuti murume uyu akatotsotswa negibigi saka zvese nengoro zvese hapana zvakatakurwa saka ugawa pamusoro wezimbabwe inini pandakatakura zvinhu akanditendera kutakura mubhedha wadrop nemaplates masofa ndinautakura paakazoita zvake zvekutengesa munda wake ndo paakazoti handichisina pekuisa masofa nekuti muridzi wemunda akuuya munda wandiri kugara inini ndakatsvaga ndega handina kutsvaga nayo ndikawaka ndega ndikaforoma zvidhina ndega ndikawakisa ndo paakachiti chiuya utore masofa nekuti ini handisi kuchagara ikoko muridzi wepamunda akuuya ndo matorero andakaita masofa ndina chandakatora zvekupamba property ndakatora munyina wake aripo iye aripo hanzvadzi yangu iripo ndakatora zvinhu mune zvakanaka zvirikutaura zvomukichi ari kunebadziva arunyepa property yakatorwawo sipo yakatorwa ndisipo ndaenda kunonotaura nyaya kuna tete kuti tete mukadzi tsanetsana manheru nyaya ndanzwa achitaura pafoni anga achitaura mashoko ekuti mira ndiripo iwe unotenda here kuti masofa acho ndeake masofa ndeake semasirende ndaita akazonditi chiuya kutora unotenda here kuti unoadzorere nhasi sinzi ari ake ndikawana chekutakurisa iye anogara ndauya atori masofa ako mombe ndedzeoita topedza zvemombe aiwa zimbabwe tapedza hatidzokere kumashure tapedza mombe dzadziri nhatu kachangamira ataura pamombe ungada wataura kuti akaenda nemombe yangu imwe chete mombe uyu atsanangura akati mombe ndakatenga mbiri ndobva atipa evidence yekutenga kwaakaita mombe chimbiri akataura kuti imwe yechitatu yakaberekera ikoko saka hauna chiipa nekuti iwe wanyepa uyu ataura statement yake iri straight forward you cannot go back handei mberi right hanzi ngoro pane ngoro negejo pandakatenga mombe mbiri idzodzo ndo paakachinditi mari yako yasara wandiri kutenga redio ndichibva ndati aoriti zvakanaka ndakauya kwarusapi handina kukwanisa kutenga redio ndakatenga gejo changamira ndakasvika iye aine gejo rake nanhasi ririko rake randakasvika ainaro ndakasvika pamusha pasina mombe ndakasvika pasina mbudzi kana huku akandionditora ndine huku dzangu ndakasvika iye akangosiyiwa nemudzimai wenga asiyana naye nemapureti mairi nepoto ndo zvandakasvika zviri ini ndakatozouya nezvinhu zvangu semunhu aigarawo ega achiita zvinhu zvake handina kusvika paine mombe handina kusvika paine mbudzi 1 mazuva aita girlfriend tanetsana ndati ndakuenda ndo paakatenga mbudzi akatoibhadhara paine vazukuru vake ndo akatoti sekuru zvamaita hazviiti ripirai munhu nembudzi handina kungobvira ndaita boyfriend ndiri mumba make but iye aitowanza magirlfriends ndo mbudzi yaakandiyeka achizotengai mwana wake
handina chandakasvikaina. Apedza uko atauraidza kuti ndakapa mwana. Right, hanzi ngoro ngatiendei pangoro. Ngoro yakatofa haina kutomboshandisa ingori bhodhi takatenga tese. Saka ngoreyo unoda kuti iende kupi nekuti sofa tirikuona kuti zviro zvaainazvo izvo rightfully ndezvake. Chiro chataakuona apa ingoro unoda kuti isheyiwe sei. Masofa akati ndako. dzimba we tonga sematonga mune kana mati tomba tomupa kana mati takubvunza iwewe ndakubvunza kuti unoda kuti itwe sei ngoro zvakangofanana dzimba ukanda kuti izvo ndine mombe yakaenda nayo matitongera kuti izvo tatopedza izvo saka zvakangofanana nepapa kana mati wotora ngoro nekuti ndione mombe zvapedza.